Panguva ino yasobuda pachena kuti everyone is now waiting for VP Kosano Chiwenga. Panguva ino sezvamuri kuona kuti at his arrival yesterday at the National Heroes Acre paitwa triple burial aiwa yema heroes vedu enyika yedu vakarwira nyika yedu yeZimbabwe, liberation war fighters vakaita kuti nyika iwane rusununguko. The reason why they are being conferred panguva ino iya kuti they did aiwa a vital role. Nyakwe panguva ino yatiri kuona kuti zvigananda zviri kuya zviti Zimbabwe is not a military state, vachizama kudismissa mamoves arikuda kuitwa nemagenerals. Sarabina mashoko ari muda panguva ino achazikubuda pachena anokunzi VP Kosano Chiwenga anodiwa nevanhu kuti vasubscribe or like on the bell icon. As he entered panguva ino toona kuti macrowds vakanga vachiimba they stopped and they started praising VP Kosano Chiwenga. Zvaita kunyangwe nekozwa emeka this post nyora chiti Vice President Dr. Kosano Chiwenga arriving at the National Heroes Acre. Loud cheering caught his attention and he had to turn and look back the crowds. Chitiko chinokwanzi VP Kosano Chiwenga akatoshamisika nemapraises aitwa nevanhu, akasvika pakudomira ndokutochoka achiti vanhu vari kundifarira here ava. Zviriko zvinyaso kubuda pachena vinyaso kuonekwa kunzi vanhu vamirira general. Ere general panguva ino is going to take Zimbabwe high, not kuuya panguva ino achisiya vanhu vachiita zvavanoda nenyika yavakarwira, nenyika yakaita kuti vapedze their teenage vari mumasango aiwa vachinyatsokurwira